Right, civil servants wayepanapa paitaka nyaya kenyu kana ka good news. But when the government workers will receive a salary increment rising the wages of the lowest paid employees from 324 to 364 per month, effective from 1 November 2024, according to the Zimbabwe Confederation of Public Sector Trade Unions. The wage adjustments announced after protracted negotiations between the government and civil servants representatives amount to a $40 increase across the boards for public workers from the grade of deputy director. Ndo mashoko ari kubuda atiri kusangana nawo panapa kuti saka mari yawo zowiriranwa kuti iri kuwedzerwa vanhu ava it's $40 because yakatanga papi yachinzi $18 vanhu vakati saka ndo mari yetati tichiitirwa noise iyo, asi at least zozopa $40 but vanhu vanga vangorinewo chichemo kuti at least makasvitso kana mu5 wayemo so that tinotanga kuti asi kuplanawo zveupenyu hwedu. But anyway, munongoziva zvinhu hazvizoende the way yamunenge muchifunga kuti ndo mashandirwe azvingaitwa, ndo pazvava iko zvinezvi. And kune vanhu veZimbabwe aiwa muchaona moto, muchavaona zvenyu vatanga vakomana vakudza kuti government iri kudeliver, ndo nyaya iripo. I don't know, imimo munoionawo senyaya because it's something chekutiwo $40 cost of living, tikuziziva zve cost of living, but ngatimboonesana ipapapa, munoionawo senyaya.